hatidi kupesana nezvamakatirongerera parevival ino. Ngapashayikwe chivi chingamira panzira yedu. Ngatingoendei pamberi paMwari tichingozvisuma tichingozvidemba. Mweya Mutsvene makanaka makatendeka. Maita enyu Mutsvene, maita enyu Baba. Munoti kunyangwe zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa, uyai titaurirane. Baba, tinobvuma kuti tiri vatadzishe. Tinokutadzirai nemabasa, tinokutadzirai nekufunganya. Tinokutadzirai nekureva chaiko Baba. Pamwe pacho hatiite zvinhu zvatinofanira kunge tichiita. Pamwe pacho tinoita zvatinofanira kunge tisingaite Baba. Tiri kungokumbira kuregererwa sekereke yamakafira pamuchinjikwa. Makati uyai titaurirane. Manheru ano tauya kutaurirana nemi Mutsvene. Tisukei neropa renyu manheru ano Baba. Tiregerereiwo kudarika kwedu mwanakombo yenyu Mutsvene mukati moupenyu hwedu. Search us, O God, and try us and know my thoughts. Baba, nezita raJesu patiri kutanga Baba revival ino Mutsvene, tinongozviuya pamberi pechigaro chenyu as individuals, as families, O God, tichingozvidemba pazvivi zvedu Mweya Mutsvene waMwari. Tiwanireiwo nyasha Mweya Mutsvene, musatitarira nerishimanda rakashima Baba, nezita raJesu neropa raJesu tinongotaura ukuru hwenyu Mweya Mutsvene waMwari. Tinatseiwo manheru ano musimba renyu rinoshamisa Mweya Mutsvene. This is the confidence that we have, that we can approach the throne of grace, O God, with our hearts sprinkled of an evil conscience, O Father, for you have paid the price for our sins, O Father. Manheru ano Mweya Mutsvene, ngano uno Ishe, musati wanzira chiso chenyu Mutsvene waIsraeri, musati furatira Ishe wangu Mutsvene wenyasha zhinji. Imi Mwari makanaka, Mwari makatendeka, munoramba muchingobata mabasa makuru. Imi munorangarira vana vekutenda Mutsvene. Tinotenda Ishe wemasimba, tinokupai mbiri, tinokurumbidzai. Zita renyu ngarikudzwe, umambo wenyu ngausvike, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Tinongodzokera zvakare pamberi paMwari. Wakatarisa shoko raMwari kuna mapisarema 121 rinoti, I will lift up my eyes to the hills, from whence cometh my help. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Hanzi ndinotarira kumakomo, rubatsiro rwangu runobvepiko? Rubatsiro rwedu runobva kuna Jehovha, iye akasika denga napasi. Ndinofarira kuti dingindira ratiri kufamba naro rinoti, therefore I will look unto the Lord. Zvichireva kuti pane kwatinokwanisa kutarira. Ariko muchinda werugare, muchinda weruponeso, akagara pachigaro cheushe, achitarisa kuti kune vanakomana vevanhu here vanotya Mwari, vanoziva zita rangu vachidana umambo hwangu. Mangwanani ano toda manheru ano toda kungoenda pamberi paMwari, tingodzokerazve tichingoti, Baba, center our hearts, center our minds on you. So oftentimes pamwe pacho tinouya muuwapo hwaMwari, and our thoughts, they wander off. Torasika kuti pamwe pacho titori panapa, asi tiri kufunga how our day was. Tobirwa nyasha, totadza kusangana nezvatakagadzirirwa naMwari. But toda kungodzokera pamberi paMwari, tingoti center our scatter your glory. Unoona Davhidhi achiti, oh, taste and see that the Lord is good. Nekuti akanga waona runako rwaMwari, akanga aona kuti hakuna chimwe chinhu chakanakisa than to be in the presence of the Lord. But revival ino toda kungoti, Baba, we want to taste, we want to see that you are good. Help us to have a focused attitude kuti zvamatotiunganidza Baba ndirege kusara ndakadaro asi ndaipamberi paMwari. Tingoti this revival, let it mark a new encounter in my life, let it mark a beginning of a deepening relationship, of a deepening knowing of you, O God. Ngatingodzokerai pamberi paMwari, tingoti, Baba, zvingave zvinondiremera, zvinondimanikidza, asi nekuda nekwemukana uno wamatiwanira, Jehovha, mundisiye ndakadaro. Ngatingodzokerai pamberi paMwari tichinyengetera. Mutsvene makanaka makatendeka, Mwari wenyasha zhinji tinokuongai, Mwari wenyasha zhinji tinokupai mbiri Mutsvene.
Baba tinoziva vamwe tinoziva masituations atasiya kumba haana kumira zvakanaka Baba, asi zvatauya pagotekwa rino Ishe, zvatauya panzvimbo ino Baba, tinoda kusangana nemi mutsvene, tinoda kuona ukuru hwenyu Ishe. Set our hearts and our minds on you, set our thoughts on you, O Spirit of the living God. We want to encounter your glory, we want to encounter your power, we want to encounter you, O God. Tinoda kuita mawekwe nemweya wenyu Baba, tinoda kuita mawekwe nemweya mutsvene Baba, nezita raJesu. Mweya mutsvene makatendeka, mweya mutsvene makanaka, mweya mutsvene munogona, makaiziva tisati taiziva Baba, munazvo zvamakatirongera Ishe, munazvo zvoumambo hwenyu Baba, zvamunoda kutiratidza Ishe. Imi munoti the secrets of the Lord are with those who fear you, O God, and to them you reveal your covenant. Father, in the mighty name of Jesus, reveal your covenant unto us, reveal your covenant unto us, O God. Manero ano tinokuongai, manero ano tinotaura ukuru hwenyu, tinotaura simba renyu rinoshamisa, tinotaura kubata kunoyera Ishe, nakutibate nesimba. Mweya mutsvene manero ano titsikirei neruoko rune simba, iro ruoko rwenyu rwerudyi Baba, ngaritibate mumwe nemumwe wedu. Tinokuongai, tinokutendai mweya mutsvene nekuti muri Mwari, mweya mutsvene nekuti makatendeka. Rumbidzwai mutsvene waIsraeri, simudzirwai Baba, simudzirwai mutsvene nekuti muri Mwari. Nguva ino ndeyenyu Baba, nguva ino ndeyekusangana nemi mutsvene, nguva ino ndeyekusangana neumambo hwenyu. Tigonesei kupinda muwapo hwenyu mutsvene. Usher us into your holy presence, O Spirit of the living God, in one mind, in one accord, O God. Mind, body, and spirit, O Father. Help us to connect with you, O Spirit of holiness. We worship you, we honor you, Almighty God. We honor you, we glory in your holy name. Manero ano tinokutendai, tinokupai mbiri mutsvene waIsraeri. Simudzirwai Baba, nekuti makatendeka, nekuti mune ngoni mutsvene werugare, muzita raJesu. Haleluya. Tidongodzokera zvakare pamberi paMwari, tidongosuma munhu wese anonzi munhukadzi. Tinotenda Mwari nekuti revival ino iri kutungamirwa naana amai. Ukatarisa kuti being a mother, it's not a job, it's a full-time ministry. A ministry inototi inoda nyasha dzaMwari kuti Mwari vatigonese. Hallelujah. As mothers, we have been graced and chosen by God to be used as vehicles that bring forth life into this world. And this task of giving life, it does not end after birth, but it continues. It carries on through our words, through our speech, through our conduct, through our behavior. We have the power to plant seeds that give forth life to our children, to our husbands, to our families, to those within our communities. Unaona shoko la Mwari rinotaura kuna Proverbs 14:1. Hanzi, the wise woman builds her house, but the foolish one pulls it down with her hands. I love it in the Passion Translation. Hanzi, every wise woman encourages and builds up her family. So you can see this is ministry. Yekuti, we have been called to serve as mothers. Hallelujah. And the wisdom that makes this woman wise, it is the wisdom of God. Saka toda kungodzokera pamberi paMwari, tingokumbira kuti Baba, tiri kukumbira uchenjeri hwenyu,
that our mothers, the mothers are guided by the wisdom of God. Kuti patinoenda through ma situation akasiyana mukati meupenyu, that the wisdom of God helps us to know how do we navigate these challenges, how do we navigate these complexities zvatiri kusangana nazvo. Zvimwe zvacho zvihombe hatina zera nazvo, asi toda kungoti uchenjeri hwaMwari Baba ngautigonese patiri kutungamira, patiri kurindira, patiri kukudza vana vedu. Saka that's the first thing atoda kunamatira ana mai, kungoti Mwari vapei uchenjeri. Hallelujah. Tiri pakunamatira ana mama ipapo, we just want to pray also for their strength and their emotional well-being. Hallelujah. As mothers, sometimes we go through a lot. Hallelujah. We are naturers by nature. Pamwe pacho you find kuti we take care of everyone else, and sometimes we neglect to also take care of ourselves. Sometimes we have a lot of emotions that are suppressed. We are carrying a lot of pain. We are carrying a lot of wounds. Kuti Paul kutuona tichifamba tiri kufamba zvedu, but we are wounded soldiers. Asimanero ano tuda kungokumbira nyasha. Kungoti Jehovah rangarirai munhu wese anonzi munhukadzi. Kuti pa revival ino yevana amai, we cannot pour out of an empty cup. Nekuti pamwe pacho we are always giving. We are always giving, and we do not take time to fill our cup. Ndopo onona pamwe pacho kuti the fruit that comes up ndeyekungoti wakupindura nehasha, wakatsamwa, nekungoti panotaura wakungopopota. But ndizvo zvaunenge usingade, but because it's the exhaustion. Because we're saying keep on pouring, but you cannot pour from an empty cup. But tudangoti pa revival ino Baba, fill our cup. Breathe new life into every mother. Breathe new life, revive us, renew our strength. Tigone kumanya mjawo wakanza amai, tiumanyire for corona. Nekuti paticha rimwe mazuva ndinodavira kuti zvichanziko vana vandakakupa ava, vana vandakakugovera ava. Did you steward them in my way? Did you guide them in the fear of the Lord? Saka toda kungodzokera pamberi paMwari. Tingoti Baba tinokumbira uchenjeri hwenyu. Tigoneseisa ana amai. Mungopfeka amai wese nesimba rekuramba vachingomhanya. Vane moyo yakapudzika, vane moyo yakarwadziswa. Tingoti God, you are the restorer of all things. Tingoti heal and mend their broken hearts. Restore them to your glory, O Spirit of the living God. Ngatingodzokerei pamberi pamwari tingonamatira ana mai. Mutsvene makanaka makatendeka. Tinokuonga Ishe, tinokutendai Baba. Mweya mutsvene waMwari makatendeka. Ndinokutendai nemunhu anonzi munhukadzi Baba. Iwo wamakasarudza mweya mutsvene, that you use her as a vehicle to bring forth life into this world. Mweya mutsvene, we do not take this for granted, oh God. But we also realize Baba kuti tirambe tichimanya. Atizvigone musimba redu Baba, atizvigone tega Baba, asi tinoda uchenjeri hwenyu mutsvene, tinoda kugonesa kwenyu Mambo Jesu. Manheru ano tirangarireiwo sana mai, tinoda kuona ukuru hwenyu mutsvene. Oh, patinosangana nematambudziko akasiyana siyana, uchenjeri hwenyu ngautigonese Baba, uchenjeri hwenyu ngautitungamirire mutsvene, kuriritira mhuri dzamakatipa Baba, kukudza vana vamakatipa Ishe. Tinoda kugonesa kwenyasha dzenyu, tinoda kugonesa kunobva kwamuri mutsvene. Oh Ishe wangu, tinokutendai. Vamwe vedu tine mavanga pamoyo, vamwe vedu takarwadziswa Ishe, asi muri Mwari munorapa moyo yakapudzika, muri Mwari munorapa vano venyu mutsvene. Manheru ano Ishe wemasimba wose, moto wenyu ngauburukire panzvimbo ino Ishe, kugona kwenyu ngakuburukire panzvimbo ino. Move Holy Spirit, move. Tinoda kuona simba renyu Baba, rapai moyo yose yakapudzika, mweya mutsvene nezita raJesu. Tinokuongai, tinokutendai, imi Mwari wenyasha zhinji, imi Mwari musingarambe makanyarara, asi munozviratidza mutsvene werugare. Simbisai vanasikana venyu Baba, ngavapfekwe nesimba idzva rinobva kwamuri, ngavapfekwe nekugonesa kwenyasha, ngavapfekwe nesimba rinoyera mutsvene, kuti vagone
tichimanya Baba. Ishe wemasimba wose tinokutendai. Mwari wamasimba wose tinokupai mbiri. Simudzirwai mutsvene nekuti makatendeka. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinongodzokera pamberi paMwari zvakare, our last prayer point. Tichingonamatirana mama zvakare. Hallelujah. Tingonamatira chipo cheupenyu. Tingonamatira upenyu urefu. I think we can all echo from the same voice. What we saw last week, this past Sunday, it was just so beautiful. Patakaona vana vedu vachimira, and they were wishing us a happy Mother's Day. Wona kuti these ones, they are looking kuti mother, you are my all. You know, kuti mama vangu, that's my role model, that's everything. Kana ndatoona mai vangu zvatondinakira zvese. Saka tudongoti Mwari tichengetei. Mwari tichengetei tione vana vedu vachikura. Mwari tirangarirei tigoonawo vazukuru nevazukuru. Toda kungoenda pamberi paMwari tichingokumbira chipo cheupenyu. Kungoti sana mai tirangarirewo mweya mutsvene. Tirwanganirewo tione vana vedu vagokura. Patiri kunamata ipapo tingorayira nezvirwere zvinobata vanhukadzi. Tingorayira zvirwere zvemacervical cancer, tingorayira zvirwere zvebreast cancer, zvirwere zvemoyo, zvirwere zveBP, zvinongonetsa vanhukadzi vese. Tingoti Jehovha pamusangano uno wemadzimai, tirangarirewo mweya mutsvene waMwari, tichengetereiwo vana vedu nemhuri dzamakatigovera. Ngatingodzokerei pamberi paMwari tichingokumbira nyasha dzendaramo. Mutsvene makanaka makatendeka, Ishe wemasimba ose. Tinokuongai mutsvene. Ndimi munopa simba rekurarama Baba. Ndimi munotigonera mutsvene waIsraeri. Manheru ano tauya zvakare sana mai Baba. Mweya mutsvene tichikumbira chipo cheupenyu. Mwari wangu makanaka makatendeka. Imi munoti serve the Lord your God, and He will bless your bread and water, and remove sicknesses from among your midst, and prolong the number of your days. Baba manheru ano nezita raJesu, ndinosuma vanhukadzi vose muruoko rwenyu. Baba tinokumbira nyasha dzeupenyu, tinokumbira nyasha dzekukwegura, nyasha dzekuona vana vedu vachikura, nyasha dzekuona ropafadzo yezvizukuru. Baba dzingori nyasha dzinobva kwamuri. Tadzikumbira manheru ano mutsvene waIsraeri. Tinodzitsvaka manheru ano Ishe wemasimba, kuti Jehovha mutirangarire, Jehovha mutiwanire nyasha, mutichengete nekutirwira mutsvene. Baba nezita raJesu, manheru ano tinokuongai. Vakati vanokumbira vanopiwa, vanotakumbira nekutenda, nokuti ndimi mupi wezvipo zvakanaka. Manheru ano tinotaura mbiri yenyu, tinotaura kuyera kwedenga. Baba nezita raJesu, neutano hwedu mutsvene, tinousuma kwamuri Baba. Titenderei zvirwere Baba, titarirei zvirwere mutsvene zvinotedzana nevanhukadzi Baba. Ngazvishayiswe simba panyama dzedu. Tinorayira zvirwere zvekensa Baba, tinorayira mweya yemaBP, zvirwere zvemoyo. Baba tiri kutaura nyasha manheru ano, tinotaura ukuru hwenyu mutsvene, kubata kwenyasha, kubata kunokushamisa. Mweya mutsvene simudzirwai. Paungano ino simudzirwai. Paungano ino gamuchirai rumbidzo dzenyu. Paungano ino mutsvene waIsraeri, tinoda kuona ukuru hwenyu mutsvene. Maita yenyu Mambo Jesu, nenguva ino yamakatitsanangurira. Baba wamasimba wose tinoisuma kwamuri, kuti ukuru hwenyu uburukire kwatiri mutsvene. Mweya mutsvene zumbidzwai. Tirangarirewo manheru ano Baba, patinotsvaka chiso chenyu. Munoti draw nearer to me, and I will draw near to you, O God. As we seek your face, O Spirit of the living God, musati wanzira chiso chenyu Baba. Tizvinurireiwo manheru ano Baba, moto wenyu uburukire mukati meupenyu hwedu.
moto wenyu burukire mukati memhuri dzedu. Mweya mutsvene makanaka makatendeka, tinokuongai, tinokupai mbiri. Zita renyu ngarikudzwa, mambo wenyu ngausvike. Muzita nemuropa ramambo Jesu, haleluya. Ngatimbopai chipo chekutenda kuna Mwari. Ndichipa nguva yose kupraise and worship ipfuurire mberi, haleluya. Jesus. Everybody, let me see your hands out to the Lord. Simudza maoko ako mudenga kuna Mwari. Okay, Moresa ari paside pako. Itai kuti waita zvakanaka, wauya kuzuva rekutanga remusangano. Mwari vanotsvaka vanomunamata, mumweya nemuzokwadi. Ivo Mwari vanotsvaka vanomunamata, mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mwari vanotsvaka vanomunamata, mumweya nemuzokwadi. Ivo Mwari vanotsvaka vanomunamata, mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Tambira Jesu. Imo mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Tambira Jesu. Anene beria ton. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Tambira Jesu. Jesus, aya, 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 aya. Jesus, aya, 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 aya. Jesus, aya, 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 aya. Mumweya nemuzokwadi. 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 Mumweya nemuzokwadi.
Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Kana mwea mutana garapa msoro pangu ni chatambasa tufuta. Kana mwea mutana garapa msoro pangu ni chaibasa mirie. Waona ire. Waona ira. Waona ire. Waona ira. Kana mwea mutana Kana mwea Yeah,
Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, higher. Higher, higher. Higher, higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, higher. Higher, higher. Farina just so you are. Tiga, tiga mwana tiga, tiga mwana tiga, tiga mwana tiga. Mwana na muri toiwe. Hallelujah, hallelujah. We say hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. We say Muraba, muraba, muraba. Rajas muraba. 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 Muraba, muraba, muraba. 1, 2, 3.
mchinda wedu vachita changamire manero ano Mwari tinosimudzira zita renyu ngarikudzwe zita renyu Mwari ngaribatwe neutsvene zita pamusoro pamazita ose manero ano Jesu piwai mbiri toda kukutendai mweya mutsvene nekuda kwenyasha dzatakaona pamizinjifa toda kukutendai Mwari nekuti makapa upenyu hwenyu panzvimbo yedu imi makapa upenyu hwenyu Mwari panzvimbo yedu tinokutendai mweya mutsvene nekuda kweropa rinotaura zviri nani kudarika remhuka Jesu piwai mbiri manheru ano imi makatakura kuimba panzvimbo yedu kuti tigova vakundi nekupfuurisa tinokutendai nekuda kwenyasha tinokutendai Mwari nekuda kweropa ngarikudzwe zita raMwari wedu manheru ano ngarisimudzirwe zita raMwari wedu manheru ano ngaribatwe neutsvene zita raMwari wedu zita riri pamusoro pamazita ose namatwai Mwari iwai mbiri muchinda wedu kare ndiri nakukudzwa ngazvidzorerwe kwamuri vazviita muchinda wedu kare vazviita shumba yerudzi rwaJudha tonamata zita renyu totenda kunaka kwenyu Jesu torumbidza zita renyu totenda kunaka kwenyu
Muzita ra Jesu, amen. Muzita ra Jesu, amen. Tichiri mweya umwe chete iwoyo. Tida kungokumbirawo praise and worship vatimbirawo song inonzi musandipfuura Jesu. Muzuva ranhasi rekutanga rerevival yedu netheme inoti therefore I will look up unto the Lord. Ngatingoti Mwari zvamuchaburutsa mumwaka uno musatipfuura, umwe neumwe ari pano ngatisapfuurwa anything chichaburutswa naMweya Mutsvene in the next 4 days ratichauya kuzomushumira. Musandipfuura Yesu Baba ndinochema Baba mukakomborera mukakomborera Mimi
tiri pano Mwami. Tirangarirewo isu nemhuri dzedu Mwami. Mangwanani lero ano tiri pano changamira. Paya pamucharopafadza vamwe. Rekaiwo kufura wangu upenyu. Rekaiwo kufura vana vangu. Rekaiwo kufura kereke kwangu. Tiri pano Jesu weNazareta. Moyeni yakakaririra kwamuri Mwari. Muzita ramambo Jesu. Tinokutenda ishakamire. Muzita ra Jesu, amen. Manera anotingosvika patinoita mhere tichigamuchira iye mweya mutsvene watigonesa kunge tiri mukati meimba ino muzuva ranhasi. Dai dzanga dzisiri nyasha dzake tisiri pano, tingosvika tingoita mhere timugamuchire nezita ra Jesu, amen. Nezita ra Jesu, amen. Amen. Tichakamira kudaro tingosvikazve patinogamuchira vafudzi vatakapiwa naMwari, mufundisi vedu naMama Jiriji. Mufundisi naMama, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Ini nemhuri yangu tinokudai muzita raJesu. Amen. Amen. Thank you so much, praise and worship. Nekubatira kwakanaka, mungaone zvenyu pamunogara pasi, nesu tose tingaone patinogara pasi. Vari kufarira revival, oye. Vauya kuzomutsidzirwa, oye. Amen. Tingosvika patinokwazisana manhera ano muzita raJesu. Panguva ino toda kukwazisa our main church board. Vanova ivo vanotungamirirwa namufundisi vedu, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Tisvikezve tichikwazisa dare rana baba, inzwai mukugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Tisvikezve patichakwazisa our ladies board, rinova iro rinotungamirirwa namama vedu, vaita kuti mutambo uno uye uchiendeka zvakanaka, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Tisvikezve patinogamuchira wese anongonzi mutungamiri mukati menzvimbo ino, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Zvinonzi mukana hauna tsitsi nhai, ndoda kugamuchirawo cell group rangu reNorth of Deckers, inzwai kugamuchirwa. Ndichigamuchirawo uyezve zvakasarudzika macell group leaders edu, baba namama watenga, inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Muchationa takachena zvekuti nhasi. Tichienderera mberi nekugamuchirana, tisvike patinogamuchira vana vedu vatakapiwa naMwari, my youth, my teenagers, uyezve neSunday school. Muriko here? Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Tisvikezve patinogamuchira vese vatanga kushumira nesu nhasi, inzwaizve kugamuchirwa. Tinokukurudzirai kuti mugodzokazve nemusi wesvondo, tida kuzokugamuchirai the Rhoda Way muzita raJesu. Amen. Tisvikezve patinogamuchira our online viewers. We welcome you to our 2026 Ladies Revival. Inzwai kugamuchirwa. Thank you so much for joining us and stay tuned. Tasvika panguva yedu yema items. Tine two items. Tichapiwa item yedu ne ushering team. Then after ushering team, North of Deckers ndo inozoteera. Tiomberere ushering team ichiuya. Tirambe tichiombera kusvika vasvika. Sema asha ipa roadport tinofara kuva pano. Revival oye! Revival oye! Aiwa, isema asha tiripano kumeka sure kuti pane order. Vanenge vasingida kuvunza, munoona vasikana vakachena vari panapa, madzimai nanesu vana baba, tokuratidzai pese pamunenge musinganyatsi kuziva. Vanenge vachida mumaenvelope, maasha ari pano, munongovavona vari pano. Isu tiripo kumeka sure kuti zvese zvamunoda tinokugadzirisai paRoadport Prayer Center pano. Hatinyanyi kuimba zvedu, asi tinongofara kuti mauya kurevival.
Tinofara mauya. Oh, Mose mauya. Imi mauya. Oh, mauya. Tinofara mauya. Oh, ya mauya. Oh, mauya. Mauya. Mauya kuna. Tinofara mauya. Oh, ya mauya. Imi mauya. Imi mauya. Mauya kuna. Tinofara mauya. Oh, ya mauya. Imi mauya. Imi mauya. Kuna baba. I want not tender Ashas. Thank you so much. Thank you so much, ushering team. Tivaomberere vachigara pasi. Paris inota kuko ka North of Ondekars. Ngativaomberere maoko vachiuya. Tirambe tichiombera kusvika vasvika. Tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, tinoramba tichinamata, ticharamba tichinamata, ticharamba tichinamata, ticharamba tichinamata. Manero akanaka amadzadi wamunashe. Manero anaya item yedu, it's a song. Song yatiri kuimba manero ano as North of Ondekars. Inonzi wauya wauya mucheki. It's a song that is quite familiar. Vakawanda anoziva kunge inowanzwa imbwa pamariro. But this song is not for the dead. It's for you and me, vapenyu. And this song, it resonates also with Ascension Day. Hanzi mumwe chetewe watakaona achikwira nemumakore. Iye achadzoka. Paachadzoka ndo pakakosha. Nekuti paachauya, achauya kugoho. Hanzi kana achinge auya Matthew 13 inotaura about Horus. Horus vasingazive kuti inonzi chii, it's wheat in English. Hanzi kana auya mucheki mukuru, achapinda mumunda. Achafarira wheat, Horus. Kana awana wheat, achafara nezvibereko zvayo. Achatora wheat, achaisa kurudyi rwake. Then masora akakura pamwe chete newheat. Masora iwaya achitadzisa wheat kukura, aisa pamwe chete ogopiswa mumoto. Saka this song, I think all of us, we need to reflect about it. Kuti Mwari tibatsireiwo, especially mukana we revival iri kuitwa yekuti tireflect mumwe nemumwe wedu about rwendo rwatiri. Hanzi tiri parwendo rwekuenda kudenga. Tisanyanyokanganwa nekuvarairwa nezvinhu zvinodarika. Mwari vatibatsire even pamabasa edu tikuwanikawo tiri horosi yekuti inofadza muponesi. Horosi iri fruitful yekuti akatarisa anoti wow, agofara. Tisaite masora, achazopiswa, achazotsva nekusingaperi. Amen. Wauya mucheki mukuru, vanhu vachaona Ishe wokudenga. Vanongozomutsa vari kumakuva, avo
so much Northophone Deckers. Tivaomberere vachigara pasi. Tirambe tichiombera kusvika vagara muzita raJesu. Amen. Titende kune vese vane zvavaita muimba yaMwari muzuva ranhasi. Chiziviso chedu, we are encouraged to invite friends and family kuti vauyewo kuzomutsidzirwa, timutsidzirwe pamwe chete. Tichange tiripo zvemangwana from 6 p.m. ingowanawo umwe or two vaunoinvita kuti tiuye kuzomutsidzirwa pamwe chete. Inini nguva yangu yasvika kumagumo. Ndakawanirwawo nyasha. Ndine anondidawo, ndida kungosvika pandinogamuchira mhuri yangu yekwachimbi nevana vatakapiwa naMwari. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Tose takasimuka kereke yaMwari tisvike patinogamuchira mufundisi wedu vachiuya kuzoti introducera mushumiri wedu wezuva ranhasi muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Vauya kurevival. Hallelujah. Mwari vakanaka, tingatora hedu nzvimbo dzedu muvapo hwaMwari. Manheru ano manheru akanaka. A first day to our revival. Hallelujah. Waita zvakanaka, wauya ku first day. Tisu tinowana maropafadzo ekutanga revival muzita raJesu. Hallelujah. Aiwa ndinoziva kuti tese tagamuchirwa tafarirwa, asi manheru ano taitirwa zvakanaka. Tine vaenzi vari pakati pedu vauya kuzoshumira pamwe chete nesu. Ndichangovadaidzira kuti tivazive uye tivakwazisewo mukati meimba yaMwari. Toda kugamuchira Pastor Marume vari pakati pedu. Ndichangokumbira mufundisi musimuke from Kempton Park muzita raJesu. Hallelujah. Tinokufarirai mufundisi maita henyu. Toda kufarira zvekare Pastor Mugoma vari pakati pedu muzita raJesu. Hallelujah. We also want to greet our apostle pastor from Kenya, Pastor Chengo. I hope I pronounced it right. Let us greet him in the mighty name of Jesus. Hallelujah. You are welcome, Pastor. We also want to greet our own Sekuru who is in the house from Kempton Park. We love you, Father. Hallelujah. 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 Tinokudai Sekuru vechechi muzita raJesu. Hallelujah. Tinoda kuramba tichingokuona izuva nezuva muchingouya. Amen. Muzita raJesu. Shoko raMwari rinonyora kuti how beautiful are the feet of those who bring the good news. Manheru ano vari pano nhasi. He is here in the house, the one who is bringing good news to us. The highest office of AFM of Zimbabwe. He is in the house today. Hallelujah. Ingonzwa kufarira Mwari manheru ano. Ingonzwa kutenda Mwari manheru ano. Rotipota hausi muduku. Manheru ano taitirwa nyasha. Hallelujah. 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 Mwari ndimwari vakanaka. Vazhinji vanovatsvaga kuti vauye kuchechi kwavo asi nhasi vari pedu. Muzita raJesu. Baba, tinokufarirai namama. Tinokutendai nekubvuma kuuyawo pano paRoadport. Manheru ano tiri kunzwa kufara. Kereke ngatigarei zvedu pasi. Tichisiyira nguva kwavari baba namama. Vachiuya kuzotora nzvimbo yavo vachishumire. Manheru ano tingovaomberera nekuvachingamidza muzita raJesu. Amen. Mumwe munhu akati it's nice to be in the house of the Lord. Amen. Zvakanaka kuva muimba yaMwari. Ndisingaparadze nguva, regerai ndiremekedze baba naamai Jiridhi nekutikoka pamwe chete nedare muzita raJesu. Amen. Tinouya nekwaziso ichibva kuFaith Alive. Aiwa, muri kungoona zvatiri kuita. Ndanditarisa chechi ino ndikati
idiki yedu inenge hombe. Tiri kuvaka a very big church. Saka ndanzwa manyukunyuku kuti ya Mwari ngaakudzwe mune dzimba dzakadai ichazara zvokuti mucharegreta kuti vanhu tovaisa kupi. Ndinongoti Mwari vakuitirei zvakanaka. Mukangobatana sevana vaMwari hakuna zvinorema, zvinhu zvese zvinogoneka. Ndaakudzorera mukana kuna baba vari kushumira vatore mukana uno. Thank you very much. We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wow, I feel the presence of the Lord here. Wow, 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 wow. You see, I'm still astonished. Tukuona magariro akaita vanhu, Saka, tichiri kunakidzwa. Wow. Well, let me give honor to where honor is due. Pastor Ndamai Jiriji, thank you very much, the angel of the house. I thank you so much for inviting me to be here tonight. May God richly bless you. Kukokwa pano hakusi kuti vakashaya maridzo yekuparidza. Aiwa rudo kugamuchira baba kuti vambosvikawo. Musha usingatsikwe nababa, musha usina kunaka. Oh, hallelujah. Let me also recognize the presence of my dear sons in the Lord. Pastor Marume, Pastor Mugoma, Pastor Munemo, and Pastor Chengo, all the way from Kenya. Well, they have all come to be with me here tonight. Vauya kuzomira namdhara kuti kana akudonha vomira padhuze votsigira mudhara. These are my spiritual sons. When I'm in Kenya, I've got my special son there. And I was there preaching in Machakos. And we went to Masai Mara. We saw all kinds of animals there. And we saw the Masai people who can fight elephants. And they blessed me with their notebook. And I have it in my house. Anyway, I'm very thankful. We are also attending the World, the Africa is it Africa? Africa Missions. We started on Tuesday. We are in Campton Park. And Dr. Ronnie Kenia wanted me to be there. I was supposed to preach there 2 o'clock this afternoon. So when they changed the program, I decided to be here tonight. And when I was in the hotel room, they started calling me that we are waiting for you. We want you to start speaking now. There are people all the way from Kenya, Addis Ababa, Ethiopia, Nigeria, Togo, Congo. All pastors are there, so I was supposed to be sharing about missions. And that missions is going to be spoken here tonight. Now, the title of the message I was going to preach there, it was called, It Begins With You.
It begins with who? With you. Anyhow, tonight, allow me nditendere zvangu nditaure mbichana ko ndichataurisa makore acho anenge ari kufamba aya. Ndaane makore mashoma ndiri mufundisi. Gore rino rare 47 years ndiri mufundisi. Makore ekuberekwa rino rare 70 manje. 70 years of age. Makore akapirwa muna Mwari 70. Kana uchine simba 80. Asi kubva ipapo yanhamo nematambudziko. Saka ine makore angu andakapuwa naMwari akwana. Ndakuimba chimbo chokuti pamazuva mashomanana asara. Mashomanana asara baba ndisimbise ndireke kudzokera shure baba ndisimbise ndireke kudzokera shure. Aiwa ina ndimbe ndichidaro uri kumhanya ndiri mudhara. Ndinoimba ndisingamhanyi. Ndofambawo mbichana somunhu mukuru. Ndinonga watondisiya kudhara. Saka teererai ndichishaura muitiro wangu. Pamazuva mashomanana asara. Pamazuva mashomanana asara. Baba ndibatsirei ndirege kudzokera shure. Baba ndibatsirei ndirege kudzokera shure. Pamazuva mashomanana asara. Pamazuva mashomanana asara baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Kumadharabi yangu hamusi kundibatsira sei kuimba? Muchiri vana vadiki here? Pamazuva mashomanana asara. Pamazuva mashomanana asara baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Baba vangu muri kudenga manheru ano muzita raJesu. Handina kuramba kutumwa Baba, ndabvuma. Ndamira pamberi pevana venyu vamakatenga neropa risina gwapa, ropa risina chipomerwa. Muchengeti waIsraeri asingakodzere kana kuvata. Ndipewo nyasha dzokutaura shoko renyu rinoyera. Shoko renyu ramakafemera nemweya mutsvene mubhuku renyu dzvene. Baba, muzita raJesu Kristu mwanakomana wenyu mutsvene, wamakazodza nokuzodza kune simba, akafamba nomumaguta achiporesa vanorwara, achisunungura vakasungwa, achiregedza vakatsikirirwa. Neniwo manheru anomira ineni, ndipei nyasha dzokutaura shoko renyu. Ndipei shoko rokuti ndidudzire kuvana venyu manheru ano. Mbiri yose nokukudzwa zve pachigaro chenyu. Ini kwete, asi mbiri yose ngaidzokere kwamuri. Ndinokumbira pandakutaura shoko renyu, vanorwara vapore, vakasungwa ngavasunungurwe, vakatsikirirwa ngavaregedzwe, dzimba dzisina rugare dzive nerugare. Ndinotaura nyasha dzaJehovha muzita raJesu. Amen.
Philippians 3, verse number 20, please. If you have a King James Version, do you sometimes throw your scriptures there? You do so. I need from the King James Version, if you can, please. Philippians 3, verse number 20. I love the authorized, the King James Version. All other translations are books about God. The only Bible is the King James Version. Oh yes, let me read it. What's there now? For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. Go to the next verse if you can. Thank you very much. Who will, now this is the New King James Version, I don't mind, I'll read it. Who will transform our lowly body that it may be conformed to his glorious body? You don't have a King James Version to that verse. Because this kind of English are for the new generation. I'm the old generation. They don't have a, where is that? Okay, thank you. Who shall change? Now I'm reading the Bible. Who shall change our vile body? That it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself. Okay, is anybody being troubled by the English Bible? Shall we read Shona? Yes, let's read it. We are Shona people. Asi nyika yedu iri kudenga, uye tinomirira muponisi anobva ikoko, iye Ishe Jesu Kristu. Tonight, manerano ndisingaparadze nguva, I want only to interpret that scripture. Apostle Paul was writing to a church in Philippi. Ndikupota ndisanganisa chirungu noti tine hama kadzisinganzoshora. Munonditendera? Thank you. Oh, Pastor Jiriji, you'll go to heaven. Thank you. Okay, let me give the authenticity of sentence. I mean the background of this script. Paul is writing to the church in Philippi. Now, this church in Philippi, Paul went to preach there after he was stoned. He was preaching in Derbe. They stoned Paul. Vakamtema nematombo. Ndokubva vamuona seafa. Ndokumukandira kunze kweguta kuti afire kunze kweguta. Ariko ikoko mweya waMwari wakamutsa, ndokubva atizira mutauni inonzi Lystra. Abva muLystra, I was there last year muna November. Ndaifambira maguta ese akaparidzwa naPaulos nemachechi manomwe ari kuna zvakazarurwa, ana Laodicea, Pergamos, Ephesus. Ndaifamba ndichiona kuti Bhaibheri riri kureva chokwadi here. Ndakakusvika kwose nadzimai vangu. The last Sunday tikaparidza muEphesus, taakudzokera kuno kuZimbabwe. From Lystra, ndokubva atizira Troas. MuTroas, then he said, I'm not going to preach anymore. Because these people are after me, they are stoning me because of the gospel.
And when he was sleeping in the night, akarara usiku, saw a vision. A man saying, "Come over Macedonia and help us." Uya ku Macedonia uzotibatsira. Paulos ndopa akasangana na Titus. Was it Silas and Silas. That's where he met Silas. And then from there, ndokumuka ndokuenda ku Philippi. And he started preaching in Philippi. Now in Philippi, it's a city like Durban, very close to the sea. And Paul was moving around the beach and is preaching. The first convert there was Lydia. Mukadzai tengesa micheka mitsuku achibva kuLaodicea. Are you with me? And I'm happy today this is women's. The first convert in Philippi was a woman called Lydia, seller of purple. And one day Paul is moving in the streets. He saw another young lady, mukadzi futi. Ane mweya wetsvina. Ari kuti vanhu vekumusoro-soro avo varanda vaMwari wokumusoro-soro. Paulos akagumbuka kuti dhimoni nderingataure kwandiri. Kati iwe mweya wetsvina, buda maari usadzokerezve. Mweya wetsvina ukabuda, vaimushandisa kuprofita nokuita un'anga vakamutsa bope muFilipi. Paulos ndokusungwa naSilas, ndokurohwa musana wekutsemuka, ndokuiswa simbi mumakumbo nomumaoko, vakabatwa, ndokurara mujeri, varohwa. Chavaroverwa kuparidza vhangeri. Ndiri kutaura chechi yaakanyorera tsamba iyi. Muneni here? Now, pakati peusiku, Paul and Silas havasi kuimba dzimwe nziyo. They are singing and praising songs, nziyo dzokurumbidza Mwari. Church, mukadzidza kurumbidza Mwari, kubuda misodzi so muchirumbidza kuti makanaka, makanaka. Mweya wako kuperera uchirumbidza Mwari, naMwari anoburuka, ogara murumbidzo dzevatsvene vake. Shamwari Paulos naSilas vachiimba, havaiimba kupopotera Mwari kuti tasungirwei. They were praising God. Now, I was preaching the gospel in America, in Arizona, and another black American said, when Paul and Silas were singing, God was enjoying the song, and God started stepping his leg down, enjoying the music of Paul and Silas in prison, praising him. Now, when God's foot started hitting the ground, there was an earthquake. Wow! There was an earthquake, and the chains fell. Ngetani dzikadona pasi. Paulos na Silas vachiimba. Oh, ndinofarira vachaimba madhimoni achibuda. Kwete kuimba kunonakidza iwe ukatamba ukadii, aiwa. Kuimba kunoita kuti dhimoni riri kuko ribude. Mukaona magona kuimba ikoko, kuchechi kwangu ndakachinja maimbiro ese. Zvenyika ino handichada, ndakuda kuenda kudenga. Hello. Ndati inini zvangu anoti mimi. Ndati inini zvangu zvenyika ino ndadi.
ndakapedza zvandakatadza kuita ndichazvavarira ndikasvika kupi kwasara kuenda kudenga ndokwandichakuparidzirai manheru ano. Amen. Muneni here chechi. Then the prison guard wanted to kill himself, and Paul said, stop, we are all here. Hapana atiza muno, we are all here. And the prison guard mugadi jeri akauya ndokupfugama pamberi pevasungwa. Ndingaitei kuti ndiponeswe? Zvakanzi tendeuka iwe nemhuri yako muchaponeswa. Mugadi jeri ndokutora Paul na Silas kuenda navo kumba kwake usiku kunovagezesa, kuvapa zvokudya. Ava ndokubva vatendeuka ndokubhabhatidzwa usiku iwowo kumba kwake. Mukakusen Paul na Silas vanonzi ngavasununguruve. Paul refused. He said, no, I am a Roman citizen. Who told you kusunga mu Roman citizen? Kumuisa mujeri musina kumutonga. Jaji paakazviziva akafunga kuti Paulos ngaaenda chinyararire nokuti nyaya yacho yakwira mutaro. Paulos akaramba kuitira chechi yaatanga, Lydia, mugadi jeri nevamwe vashomanana. Ndokubva abuda atizira kuTesaronika, ndokubva ndokuenda Beria, ndokubvapo ndopaakazoenda kuvaKorinde, ndokubva anyarara kuparidza futi ari muvaKorinde. Akati zvinhu zviye zvokurohwa zvandinyanyira. Mwari ndokubva amuti usanyarare ndine vanhu vangu muno. Ndopaakatanga kuparidza, ndopakatendeuka Priscilla naAquila, ndokubva patendeuka Gaius muvaKorinde. Oh, am I preaching right here? And then the following day, that's when he went to Areopagus Hill, to Athens to preach. Okay, are you with me? And then when Paul was preaching, even when he was in prison, church which was sending aid to Paul was the church at Philippi. Church yo yanga yakura. If you read all the letters of Paul, the letter of Paul to the church of Philippi was the best letter. He loved that church. Akataura zvakanaka pamusoro pechechi iyoyo. Nanasi ndo yaari kutaura kuti nyika yedu. Haana kuzvitaura kuvaKorinde, haana kuzvitaura kuvaRoma izvi. Ari kutaura kuchechi yepai. Come on man. Chechi yekupi? YekuvaFilipi. Yakatendeuka munhukadzi wokutanga Lydia. Are you with me tonight? Now let me tell you, what was Philippi? Philippi was a Roman colony. Are you with me? What is a Roman colony? It's like you are Zimbabweans here in South Africa, but South Africa is not a Zimbabwean colony. Let me talk about America and Alaska. If you go to America, if you want to go to Alaska, you have got to get into plane, you come out of America. You go to another country called Alaska. But Alaska is a colony of America. If you go to Honolulu, Honolulu is far away from America. When I went to Honolulu, I had to take a flight from America to go to Hawaii, the capital city of Honolulu. Vanogara kuAlaska, vanobhadhara mitero yokuAmerica, vanoshandisa mari yokuAmerica, vanochengetwa nepolisi yokuAmerica. Are you with me? Because it's an American colony. Now Philippi was a Roman colony. Now this colony, I don't know which emperor was in Italy those days. Was he Nero, Augustus? These young people will know.
But let me tell you, are you with me? Now, it was a Roman colony. Now, he is telling the people living in Philippi that you don't belong to Philippi. Our country is in. Our country is where? In heaven. If you are seated here and you think you are Zimbabwean or South African, you are lying, you are cheating yourself. Our country is in heaven. Here in this earth is very temporal. Makorata kapirwa is 70, kana uchine simba 80. Ini nangu atopera su. Hello? Muneni, where am I going? Dai ndisina ugamchira Jesu. Ndisina mwari. Ndiri kuenda kupi after this temporal life. That's why uchirarama upenyu usina hanya na mwari. Because you are living a life you don't know where you are going. We belong to heaven. Heaven is my home. And I'm going to see my Lord. I have traveled all over the world. There is no big city of the world I have never stepped my foot in. Hakuna ma cities enyika ino andisati ndatsika ndichiparidza vhangeri kana yandingayemure kuti dai ndaenda kunogara. Hapana. Doma any city, ana New York, ana Washington, ana Beijing, ana Rio de Janeiro, anani Europe yese, ana Canada, ana Toronto, anani hapana chaunontaurira chepasi pano. Ndakutaura somuparidza akanyora muBhaibheri kuti zvese hazvina maturo. Zvese hazvina maturo. Kutya Jehovha ndokuvamba kwezivo. Safunga kuti nyango ukaita mamiliyoni emari, nyango ukaita mota, nyango ukarara mumba inotyisa, ina hapana mumba inotyisa yandisati ndarara. I've slept in all best houses. When I was preaching in America, you still remember when I was in Tennessee, Nashville, Tennessee. Another doctor, medical doctor, akavaka hospital yake, ndiri kuparidza Macmillville. Mwana wake bofu, ari wheelchair, kuno munamatira hapora hakuona zvese. Akantora akandiendesa kumba kwake. You still remember his name? Dr. Dreg. Because I brought him. Akauya kuZimbabwe tikanovaka maklinik akagara neni. But ndakuda kuenda kunoparidza Michigan, Detroit. It's like from Zimbabwe to Kenya whilst you are in America. But he said, no, men of God are not going with any ordinary. My pilot will take you there with my private jet. Daifamba America ne private jet. Kudzoka mumba mbeda unotyisa chikafu chinobikwa nemakuke evarungu. Zvese ndakadya, uchimuka unopinda mujakuzi, uchidii, uenda pashawa, uchidii. Iwe, I've been all over. Hapana chaunorovera step yanu hapa. Am I talking to somebody here? That hapana chaunorovera step yanu. Ku Virginia, mumwe murume ari muwheelchair asumuka afamba. Vhangarira ndiri kuparidza rinosumudza meta makumbo. Mapofu anosvinura. I have seen it happening. Last month, bofu rakaita sekuchechu kwedu. Rakaona murume mukuru. Kabatwa. Kumuti nezita raJesu. The blind eyes opened. Church where every Sunday we see miracles.
We see miracles every day. But Shamari, we don't belong here. Nyangwe ndine mari mamirioni kana mai. Ndichifa hapana yandinovigwa nayo. Ndiri kuenda kunogara eternal life kwandisi iwe. Kusenza kwatiri kuita pano kusenzera. Kuenda kunyika iyoyo. Muskundinzwa muse. Taenda paridza rokuti bata imba yako bata mota yako pamwe maita. I just want to talk about citizenship is very important to everybody. You can be a citizen, okay, of Zimbabwe, citizen of South Africa, can be a citizen of England and a citizen of Zimbabwe. Citizen is very important. But my citizenship was a waya koshe kudarika your citizenship of heaven. Come on, man. Your citizenship of what? Of heaven. Nosakati chiramba kuhura. Noruza citizenship inokuda kwekuhura. Tariso ogirine kuti nduri kurewe shuwa kuti urase. Wanakirwa nokuhura sei kwauri kukandira pasi citizenship yekudenga. Why people are doing it, they don't know why they are coming to church. Are you with me? Now, let me change the subject. Can I change it? Everything I have done for the Lord is risk living. I have preached. I've got more than 1,000 pastors all over the world. All over the world. But let me tell you, if you don't risk, you won't win. Let me give an illustration. Are you looking at me? Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. They are seeing the lake of fire. Gombaremoto. They are seeing it there. Then they say, if you don't bow down to worship that idol, we are throwing you into that fire. Now this is what I call risky living. And I don't know who answered it. They said, we are not going to bow down. It's better we get into that fire. Isn't that risky? Are you getting me? It's better we get into the fire than to worship this idol and I lose my citizenship. Are you with me? Now yourself, you are just coming to church, you have nothing to risk. Losaka wamwenyo achitoti nemsosonda inasansi kwenda chechi ndikuwacha. Hazive chari kunamatira. Anasansi kwenda kuchechi kuri kutonhora. Hasi kuziva chauri kuwira kuchechi. Chauri kunamatira chaicho uri munhu ari kungopractice kupenga. Munoziva chinonzi kupractice kupenga. Let me tell you, ukabvunza munhu anopenga ari kungofamba so achingofamba so, ukamubvunza kuti uri kuenda kupi, ngofamba. Haana kokuenda, ari kungodii zvake, ari kungofamba, ari kungoenda. Saka iwewe kana uchingouya kuchechi usingazive chauri kuwira kana chauri kunamatira, kana kuti wakanamatira murume kana mukadzi, hauzive uri munhu ari kupractice kupenga ari muchechi. Am I preaching tonight? Ndiri kuparidza muzere panapa. Bvunza ugere naye kuti hausiwe uri kurehwa here, uri kuziva chauri kuvinga here kuchechi. Are you looking at that person? Uri kuziva chauri kunamatira here? Huh? Okay. Andisani ndatanga kuparidza nchiri kupa introduction.
Now, our citizenship is in heaven, from whence also we look for our Savior, the Lord Jesus Christ. President wedu isusu watakamirira haavoterwe ndimambo Jesu. Shamari, usantarise nemaziso ekundadira. Shamari, ndine citizenship yakazara. Oh my God. Are you with me? Pastors, we are not laboring for nothing. We want people to be in our country, and that is heaven. Even the chief of Panapanasi, Shamari ndrukwenda kudenga. Are you with me? Now, if you read Ephesians 2:19, do you mind if you can throw it quickly? Now, it tells us that Ephesians 2, I was in Ephesus and I went to that Ephesians. Now, therefore, you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God. The Bible is talking about citizenship. Come on, man. The Bible is talking about what? Okay. There's this guy who sang this song, man. His name was Jim Reeves. Makoredo atakura ndo aimba. He said, "This world is not my home. I'm just passing through. My treasures are laid up far beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open doors, and I can't feel at home in this world anymore." I can't feel at home in this world anymore. Driving yacho nototenda Mwari wasvika kumba usina kurohwa neimwe motokari. I can't feel at home in this world anymore. Wow. I tell you, your citizenship is important. Now, I want to tell you one thing. I don't want to waste much of your time because you live in Rome, but you have got the citizenship of heaven. That is a place of permanent residence. Are you getting me? It's a place of permanent residence. Zvese zvamuri kusenzera mchiti ndeda kuvakaimba kumushaoko vamwe wokugara wokusvike futi rukusenzera kamba kemunomu unofa uchikasiya, but kune nzvimbo iri permanent. Zuva raunofa paunonzi wafa payapa. You see, when somebody is called is dead, your soul does not die and your spirit does not die. What happens when you die? You see, your soul and your spirit comes out from the body. Iye munhu ari kutaura uya anobuda osiya muviri wakararama. Zvandiri kutaura zvinowanikwa kuna vakorinde vechipiri chapter 5 kubva pavhesi 1. Ndiri kutaura zviri mubhaibheri hazvisi zvangu. Zvinonzi kana wabuda unopinda muno mumwe muviri. The Bible says, if our earthly tabernacle is dissolved, we have got another one which is eternal. Usingafe muviri iwoyo ndowa unonopinda woenda nawo kuna Mwari. Muviri usingadi, usingafe, usingarwari, unonoenda nawo kuparadise. Then when you go to paradise, kana usinganamate, kana waifarira zvokuhura zvepanapa, ndo muiri waunoenda nawo kugehena. Nyangwe mukasatame nemazvinzo. Ndo muiri waunoenda nawo kupi? Ende kugehena kwacho hakufiwe, nokuti wano muviri usingafe unoramba uchingotsva urimo. Ende ndosaka Divhasi akaona Razaro
nokuti dai aiva nomuviri unofa ungadai wakatushura maziso ake moto wacho, but uyu unorarama thousands and thousands of years uchingonotsva. Bvunza waugere naye kuti chauri kuda kunotsvira chiko iwe. Taura waugere naye kuti mudhara ari kuparidza chauri kuda kunotsvira chii? Are you with me? Aiwa mubvunzo konda kunongedza here. Chauri kuda kunotsvira chii? Hazvina basa kuti uri mukomana uri musikana uri ani. Hapana anoendera kugehena kuti haana kumborara nomurume. But vanhu vese vanoendera kugehena kuti vakarara nomurume waasina kuroora naye. It's better kuenda kudenga wakakwana siyana nezvenyika ino. I thought I was going to hear a thundering amen. Ndashedzerwa kuzotaura zvisina basa here panapa. Jirija andishedzera kuti mutaure. Now, and now there is an inheritance incorruptible, undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. That is 1 Peter 1 verse 4. I'm rushing very quickly. And now I want to tell you, God said, you saw it. Titenga tu computer tinokurumbidza kuti kuchinja. To end, you see, when you go there, there is your inheritance, which is incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Unozazve panyika pana hazvitane kuumbuka. Pandakatenga suti yaityisa, but kaumbuka kudhara. Ndakuti uku kudenga hakuna zvinoumbuka. Kutenge tisisaparadze mari. I was studying about paradise. I'm still working on it. I'm studying paradise. Ndakaiverenga kuna zvakazarurwa. It's about 1,500 miles square. Kwenda mudenga 1,500 miles. Rine 600 floors. Vari floor yokutanga second floor, third floor. Now that's why zvichinzi the gold in paradise is the transparent gold. Redu repano panyika, the gold we have here, it's not a transparent gold. Because when you are walking in the road of paradise in heaven, when you look down, because the gold is transparent, you can see what's happening down there. And the silver line. Let me finish because some people are now sleeping. Can I finish my preaching? Citizenship has got privileges. If you are a citizen in England, kungorwara izvozvi vari kushedzwa, kana chando chakuya vese vanoshedzwa. If you are a citizen, uya uzobaiwa flu shot free of charge. Kana 60-50 uya uzochekwa prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, vanochekwa mahara, vanoitwa zvokushedzwa. It's the privilege of a citizen. Akarwara uri 55 years of age, you don't pay anything to hospital. Just the government looks after you. It's a privilege. I tell you, we are citizens of heaven. We have got the privilege. The Lord will heal us. Is it yesterday but one? When I went to see the sick guy 2 days ago, he told me that there's somebody very sick. I had to hide away. I went in the hospital, I see you. I see you.
ndakapinda matambo mumwe muhuro mumhuno mukamwa chubhu kana kusvinura kana kutaura hasi kavhura ziso achiridongoreriso wani ndokubva ndati okay, let me pray for you. Ndakati, Father, I cancel the spirit of death. Ndinoparadza mweya werufu izvozvi. Ndinotaura kuporeswa. Ndakurayira tsinga, marunda neropa zvikwakuke zvitore nzvimbo. Iye zvino nezita raJesu. Manesi nemadhokota anga aripo akaramba akandarisa. Varamba vakandarisa ndokubva ndarama nchienda ndakati hondo dzese dzakamukomberedza. Mweya yerima zvikandwa ndazviparadza nezita raJesu. Amen. Ndobva ndabuda ndokwenda. Nezuro ndiri kufonerwa zviri kunzi uyai muone munani. Manesi ayewo futi akuda munamata akundishvedza ikoko. Zvakanzi shura riri pano. Murume uye vakaenda kuseni kunomuona agere pamubhedha zvese haana. Ari kutoseka akutaura. Notaura mutendo wamufundisi kuswera zuro. I tell you, to be a citizen you have got privileges. Unochengetwa nengirozi, unoporeswa nemadoctors ekudenga. Come on, man. Iwe, don't lose your citizenship. Now, the pastor there isn't the angel of this church. Kana auya pauri atumwa nedenga kuzowisa healing. You have got the privileges. Are you with me, church? There is a privilege. Shamari kuswera ugere kumba nomusi wesvondo vamwe vachinamata. Hausi kuziva zviri kurasikirwa newe. There are so many privileges. Inini ndiri pano mukorikori wokuhurungo. Ndakaberekwa muimba yevarombo. But I want to tell you, no, urombo yo. Handina nyika yandisati ndatsika. Amai vangu vakafa ndiri mwana muduku ne 7 years, 1960. When my mother died. Ndokura ndiri nherera nababa. Ndichifudziswa mombe vachiendesa vana vavo kuzvikoro ana vamudiki nanani. Ivo vacho vaendeswa kuzvikoro vakundimirira kuairport kutambira tubhegi twangu ndichiburuka. Nokuda kwaMwari uyu. Iwe iti I'm not going to lose my citizenship. I will never lose my citizenship. Nyangwe kuchechi kukabhoa sei. Hamundidzinge ikoko muchandibhoa ndirimo. Nyangwe kuchechi kukaita sei. I will be there. Oh my God, hallelujah. Now there is a police, there is a police. Now citizenship brings responsibility. Garai passing taurimai. Citizenship brings what? You pay tax. Hello? Unobadara mtero. Ay, kuno community chiko. SARS. Kokana uchitenga mustoro pane imwe avantorewani. But uchida usingade. You pay it. Even we belong to heaven. We pay our tax. Whilst we are here, tinobadara tax here. 10%. Chekumi chedu. Because I'm a citizen of heaven. Zvinewe uri citizen of heaven, chekumi chacho haubvise. Mtero wacho haubvise.
ndosaka uchiti ukarwara kupora kwako kunonetsa, nokuti mabhuku acho zita rako hamuna. Unongovawo kunakidzwa nokuimba nokutamba munomu. Asi zita rako mabhuku hamuna. Apa pandataura pasina munakamati. Can I preach some more? Are you with me? Are you with me? Citizenship brings responsibility, must pay taxes, obey laws of the country. Some are in the army to protect, some are in the police to protect. I want to tell you, Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes. I want to tell you, akavingwa nehondo dzevaSyria, Elisha ndokubva atuma mukomana wake kuti enda watenga newspaper ndokudzoka achitiza zvakanzi Ishe taparara, makomo ese aya takomberedzwa nevaFiristia nengoro nezvese. Elisha ndokubva amutarisa zvakanzi pfugama, pfugama. Elisha ndokubva aturika ruoko zvakanzi Mwari, svinudzai meso ejaya aone vari kurutivi rwedu, aone ami iri kurutivi rwedu. Achiregera souyu kusvinura, akaona ngirozi dzine chariots of fire. Hey, come on man, chariots of fire. They are in this world, but we have got our heavenly army with the chariots of fire. Ooh. I still remember I was coming from Wazimba, driving, going to Harare. Nguva yainetsa-netsa zvinhu muHarare. Zvakanzi mumirire muroad, he must die. I drove up to Harare. Foni yakurira kuti vachengwa vachiri uku here. Zvanzi vachengwa vakuHarare, zvakanzi vapfuura nokupi hatina kumbovaona. Ndapfuura nepavari. We are kept and covered in the hands of God. Hausi kutamba kuva muchechi muno mumanheru ano. Hey, we belong to the citizenship of heaven. Ndaona vakushamangaya vawanda, regai ndichiregera ndimirire pano. Hallelujah. Let me close. Are you with me? Our citizenship is in. I grew up singing when I was a youth, 1975, 76. Heaven is my destination, heaven is my home. I'm going to see my Lord. Heaven is my destination, heaven is my home. I'm going to see my Lord. I've got a task before me. Convert the world to Jesus. No matter what it may take me, I've got to do it before I die. Heaven is my destination. Heaven is my home. Heaven is my home. Nyangwe mari handitye kupa kubasa raMwari. Handitye handivhunduke. Pandakatorerwa chechi yandakavaka yemari zhinji
yakakura kunge ino ikaita diki nokuti ndaiva nemabalkoni uko. But I want to tell you, when it was taken, ndakaenda pabani kunonamatira ipapo, Mwari akandipa vanhu. Ndakanotaurira varungu vacho kuti nditengeserei panapa 7 hectares. Saka ndiri kupatengesa 1 million. Ndakati ndopada. Kunovhunza treasure wangu zvakanzi ndine 1,600 muhumwe. I live by faith. Are you getting what I'm saying? I went back to him. I said, I need this ground. And I have it. I have finished paying it. $1 million US. Not rands, US. Changing only kubva ikoko kuti uye mzita mangu 147,000 US dollars. For them to approve the plan yandiri kuvaka church in us, they wanted the 57,000 US dollars. But I have roofed the church now. We are building. There are privileges when you are a citizen of heaven. Come on, tell your neighbor, I'm a citizen of heaven. Let's worship the Lord. I'm now 70. But right now, I'm on demand to preach this word. And the paridze politics ndo paridza nyaya yedenga. Ndo yandauya kuzokuparidzira manero. Reka kurova chechi pane vamwe vasingazive zvavari kunamatira. Ndo vaya vandataura vari kupractice kupenga kufamba rwendo rusina chinangwa. Arongonamata asingazive kwaari kuenda chaari kunamatira. Mumwe anongonamatira murume kunamatira basa zvikaramba izvozvo angora. Zvese izvo hazvina nebasa rese izvi. Aya mabenefits imbasera. Are you getting me? Ndati chii? Ndikapinda mustoro ndikatenga zvakawanda ndopavanopedzesera vandipa mbasera. Zvine iwe unonamatira mbasera wati waitirei? Mwari baba uri kutsvaga mbasera. Iye akati seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you. Newe uri kungomhanyira kunamatira mbasera. Watenga chii? Chii chawaitira Mwari chokurira mbasera? Mabene. Insurance akwane mabene. Neo insurance yacho hauna citizenship, hauna urungunamata kutsvaga mbasera inepiwa vana vaMwari. Nasindataurisa ndiri kuzarura meso mumwe munhu here munomuna. Muneni pane andiri kubatsira here pano? Kana uri musikana uri mukomana, zvipe kuna Mwari. Usafambe nehunhu hwakaipa. Usarare nevanhu vausina kuchata navo. Siyana navo. Kana iwe pane vasikana nevakomana mazuva ano vari kunzi kuti ukurumbidzwe kuroorwa, enda unorara naye. Uri kurara naye kuti ukurumbidzwe kuroorwa. Ndati risk living. Une citizenship yako, wapinda basa. Manager ari kuti rara neni ndikuwedzere mari. Saka iwe wosarudza kukanda pasi citizenship. Uri kuda pay. Wakunorara namanager. Uri kuziya zvauri kuita? Vanhu vese vanyarara. Asi makazviita. Are you with me? Tanga wadai. Unoziva Satan anokuitisa zvinhu zvokuti uruze zvinokosha.
wobatisisa kune zvisingakoshe. Joseph anonzi nomukadzi weraraneni, mudzimai wapresident wenyika, anoti ndingatadzire Mwari wangu sei? Nyangwe ndichinopinda mujeri, nyangwe ndichinourayiwa ndareverwa nhema, ngandiurayiwe chero ndisina kurasa citizenship yangu. Saka chero ndisina kudonhedza. Am I preaching to somebody today? Chenjerai kudonhedzeswa citizenship nezvinhu zvisina nebasa rese. Are you with me? Ko Daniero akanyatsorongerwa kunzi ngaachikandwa mugomba reshumba. Takaronga kuti mwedzi uno hakuna anonamata mumwe Mwari kunze kwokunamata mambo. Daniero azvinzwa, akanyatsokuvhura dhoo nemawindo, kwete kunamata kabisira. Kuseni masikati nemanheru, kuseni masikati nemanheru, kuseni masikati nemanheru. Vaye vari kuda kunzwa kuti ari kunamata zveshuwa here, iye akatovhura mawindo nemadhoo. Tandirasisa citizenship yangu, kandai zvenyu. Mambo akauya akati, Daniel, Mwari waunoshumira ngaakurwire. Vakamukanda. Akadzoka mangwana achiti, Daniel, muranda waMwari wokumusoro-soro, uriko here? Anzi mambo, raramai nokusingaperi. Ndawanikwa ndisina mhosva pamberi penyu mambo. Ndawanikwa ndisina mhosva. Mwari wabata miromo yeshumba. Zvino iwewe manje unotanga wanzi naSatani, tanga waita mhosva isingade kunzwikwa kumba kwako, nyangwe nomurume wako, nyangwe naMwari haadi kuiona iwe. Satani ndoye anokukomitisa iwe. Wozosara wakuuya kuno kuchechi, wotouya uchitotiimbirapo, uchitorova dhenzi inotyisa. Tinotozoona kuti pachikwata apa zvino hazvinokwana, nokuti kana anointing hauzoinzwa. Mbundisi, kana muda kuti chechi ino ive kuchechi kwayo, dhirai nevanoimba kuno kufesta. Dhirai nevanoimba uko. Ini chechi yangu yanga yaparara nevanoimba uko. Ndakanoparidzira rimwe gweta guru romuHarare ratendeuka. Uya kuchechi one Sunday, ndokubva raenda ndokuendera futi. Noenda kubasa kwake kuti kwewo handisakuona kuchechi, zvakati aiwa ndakuenda kuNigeria nezvino. Greece, ndakuenda paChrist Embassy. Ati Christ Embassy zvakanzi kwenyu uku ndakatya kudzokera, nokuti musikana wandaifamba naye, wandaihura naye, ndakamuona ari mupraise and worship. Saka ndakatya kuti ndikaramba ndichiuya pano tingadzokere mani kwandatendeuka futi. Ndikutaura a true story. Ndaane 47 years ndiri mufundisi, zvandasangana nazvo zvizhinji. Apa papa nevanoimba nyatsosvinura ziso rako. Ini kuchechi kwangu handikunyengetedze, nyangwe une mari yakawanda sei, get away, garawo. Ini kuchechi kwangu hakuna vaneremekedzwa, nokuti uyu ane mari zhinji, uyu ane vacho vane mari zhinji ndemaasha muchechi, madokta, mamedical doctors, magweta, majaji, ndo maasha muchechi mangu. Ine more than 10 medical doctors. Ukaona vachiasha muchechi, ina handina fani nemunhu. Ndikakuona wakudzokora mukadzi womuridzi, get away. Let the church be the church. Ende vanhu ava vanozivana futi. Ende vanotoziva futi kuti apa zvatiri kuitirwa apa. Inini ndine masiyayo angu muchechi imomo. Vanenge vachiuya vachintaurira, handimboita zvokutamba. Ukauya kuchechi kwangu ndosaka mamiracles achiitika every time. Nokuti ari kuimba, ari kuparidza wacho, neari kugarisa vanhu. Kwete zvongoti waita nhamo yevanhu
chero angogona kungoti imba ndapota sorry shamwari ndangotaurawo zvapfuura nomurume unofira mahara ukasagadzira. Unoona vanhu vane zara rimwe svondo hapana apa. Varume vakauya waona vamwe hapasina apa pawoshipa gadzirisa stereo. Aminoti chii chanitaurisa kudaro? Ndatenda, sumukai mese ndapedza. Kana mashedza mudhara akamudhara haachaparidzira mavhoti enyu. Mudhara anoti tenda urege kuzvitenda asi ndechokwadi ichi. Hello? Muneni here chechi? Mangwana munodzoka? Serious? Coming back tomorrow? You will go to heaven. Baba, ndataura shoko rose ramandipa. Ndinorayira mweya yerima yose kushurikidza kwawakaipa. Ndinorayira masimba yerima ose. Vose vakabatwa nemweya yetsvina. Vose vakabatwa nemweya yerima. Nhasi nezita raJesu. Nhasi nezita raJesu. Vanorwara varegedzwe. Vanorwara ngavaregedzwe. Vanorwara ngavaregedzwe. Baba, muzita raJesu ndinonamata manheru ano ruoko rwenyu ruwe pamusoro pevana venyu muzita raJesu, amen. Wakamira ipapo panga ndichinamata hana yako yatanga kurova, yarova zvakasimba. Mapendekete ako uri kuita sewakatakura zvinhu zvinorema. Kana wanzwa zvakadaro famba uye panapa. I want to pray for you. Saende kumba wakada. Quickly come. Uya zvako usambotye. I will pray for you. Riba kasatere bosha. Wakamira ipapo kumashure. Can you speak in tongues? Kerebosa. Manelere boshi. Kandarabos. I come against you, devil. I come against you. I bind you. In the powerful name of Jesus. Come out of here. Come out. That muregere. Muregedze. Muregedze. Come out in the name of Jesus. Touch her, Lord. Touch her, Jesus. Pastors. Kira bakanda rabos. Loose. Muregedze nas. Usatambudze muviri uyu. Nakamasha. Wautambudza kwenguva refu. Muregedze. Come out in the powerful name of Jesus. Come on, let Kanda kamoshikata. Precious Heavenly Father, in the powerful name of Jesus, I command you, devil, loose, come out, come out of her, come out of her. Ayamandere bosata kamasha. Irianda, come on, Charles. Anda kamashikete. Riba kandere bosakande ta. Come out. Buddha uyende. Chema uyende. Come out. Manerano andisikukumbira ndirikuraira. Iwe mweya watsvina zvikandwa kushurikidza kwawakaipa zvose zvakaiswa maari, ma-evil covenants akaiswa maari, I break those evil covenants.
Maaltar osakaitwa. I break them in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. I set you free. I set you free. Beside the Jirarenyiro. I set you free. Come out now. In Jesus' name. I command you. Come out, come out, come out, come out. Come pray for her. Kamandere bosata. Ikandere boshi anda. Ela rakandere bosi. In the powerful name of Jesus, I command you, devil, go. In Jesus' name, in Jesus' name. Ndiye Jesu shami sa ndiye mambo kudenga tofuka makwari mutuni zindimani amen ndiye Jesu shamisa ndiye mambo kudenga tofuka makwari
Hallelujah. Hallelujah. How many are blessed tonight? How many are happy tonight? I promised you, today is the only beginning. Baba vasati vatanga kunamatira vanhu. Hakuna anopinda pano asikunamatirwa na president. Tese tichanamatirwa. In our respect, takatovakumbira baba kuti vana vedu vane nzeve dzisiri kunzwa, vanhu vane zvirwere zvisiri kuenda, vanhu vane upenyu hwakamira, chirega kumira uri kumba. Ndakambokuvimbisa ndikati ndakaona baba vachimutsa munhu akafa. Ndichiri mukomana mudiki. Ndikati munhu rimwe gore dai ndazongomukwazisawo. But Ishe ukatisvitsa patasvika. Saka iwe chirega kutamba nenyasha. Unoziva pane vanhu vakapusa panorarama vamwe. Ena munokoka hama dzenyu. Vaya vese vari kutadza kuita vana, vanhu vasina dzimba, vana Rogers, vanhu vanorohwa nevarume, vanhu vanohurirwa nekuhura, uyai kuno. I am repeating again, so many people, when the anointing is passing through town, then they plant gens. The devil may swift you away from this anointing. Tomorrow we are here. Baba is here. We are not rushing anyway. Guys, we are not rushing anyway. Sometimes people say we are busy. Busy doing what? What do you have? Where are you rushing to? Tomorrow we come again. He said, you know what? When these elders are about to go, we need to take this anointing. He must not go with it. We need to take this anointing before he goes. Guys, we don't know how many more years God is going to give him. We pray many. But our opportunity is now because he is here. If you go to Mufaro, you will never talk to him. You will never greet him. There are more than 100,000 people. But now we have localized the anointing is in our house. We have localized the anointing. It's here. It's at Rudaport Prayer Center for us. Ndikuona uchizotangirwa kunamata nemunhu asingabvisi chegumi pana. Iwe uri uko uchiepera kutatsika usina chinhu. Mangwana, Saturday, Sunday, we are here. This is the opportunity that we have. Everyone must prepare your problem, bring it here. Prepare your problems, bring them here. That's why you see the other person say, Jesus said, your faith has made you well. We are so much used to anointing. Tino jairira anointing. Vamwe vachitoporeswa isi tichijairira anointing. If the church splitted and he started from zero, and now 100,000 plus are gathering from zero in less than 5-7 years, why are you not seeing what the world is seeing? This weekend, we are blessed and we are here. But this weekend, we are asking you and we are asking your Lord to give you more energy for us. Isu baba tinotorevesa tiri kuda kunamatirwa. Isu tine zvinonetsa. Hatina kukudaidzai serudo zvamamborehwa. Takudaidzirai zvinonetsa. Isu tine zvinodi zvinonetsa. That's why vamuchiona mumwe ndichitendapo. Pane mwana wamanamatira ane musoro unonetsa. Ndatouya ndakamubata ruoko. Ndichitouyawo nezvangu zvinodi zvinonetsa. Isu baba tiri kutobuda pachena, hatisi kukuvigirai, hatina kukudaidzirai kuti tinokudaisterei. Tiri kutsvaga anointing iri pamuri kuti isaende isina kugadzirisa zvedu zvinonetsa. Isu baba tatokudaidzai kuti ini mufundisi wepano ndaingoti Mwari zvandakatadza inini zviri kuremerawo inini chindibatsiraiwo nekuti kune vamaunza ari pamusoro pangu. Saka isu guys handei tinouya nevana vedu. Vana vedu vari kuita chihure, vachiona mapornography, vachifoira chikoro,
vasinganzwi zvatinotaura, ngatiuyei nawo. Munhu wese bereka dambudziko rako uchiuya nani naro. Vanhu vaiteera Jesu vaisada Jesu vaida kupedzerwa nhamo. Nesu ngatipedzerwo dzedu pano. Pano ndo padzinotopedzerwa pano. Vaya vane varume vasingadi zvechechi, iwe ngotakura kana sheti unouya nayo muhandbag, unonamatirwa nehandbag ako, uchidzokera nayo uchinogadzirisa maproblems ani ako. Baba namama isu hatisi kutombosvisa sechechi. Tiri kuti tiine zvinodini zvinonetsa. Uyaiwo mutidini mutibatsire. Hatidi kufa tisina dzimba, hatidi kufa tichihura, hatidi kufa tiine zvirwere. Saka baba isu tatouya nhasi musadiscourage yenyu nekuti tiri vashoma. Vamwe vaenda kumabasa. Nana Thomas vanga vachida kunzwa kuti zveshuwa wapinda here muguta. Vatokuonai, ndosaka tati chikuisai paskrini apa kuti vazive kuti masvika muguta mangwana vanenge varipo. Wedu we ndiri kudzokororazve. Isu wepaRudaport hatisi kuda vanhu vanobva kuBoxburg, hatisi kuda vanhu vanobva isu vepano, tisu takadaidza baba, tisu tine zvinonetsa. Uyai tigadzirisirwe zvedu zvinonetsa. Hatinei neBoxburg, hatinei neKempton Park, hatinei neFlorida. Tiri kuita zvedu. Kana tazoguta vozouyawo isu pano. Tiri kuita zvedu. Kune panonzi kana mauraya mbudzi moudza vanhu kuti tine zvirango, mozodzoka manheru kuti mumbodya mega. Ndozvatoda kuita svondo rino. Timbodya tiitega, tinotoudza vanhu kuti tine zvirango, munozodzoka manheru. Tichigadzirisa nyaya dzedu papi panapa. Ndozvatiri kuita svondo rino. Saka mangwana hande tinokokana, mangwana vana vanenge vasingaendi kuchikoro, ngatiuye navo. Unoti wangu hana musikanzwa hauzivi zvaari kuita. Ngatimbouye nani navo. Baba havadzokeri vasina kunamatira mateenagers edu. Baba havadzokeri vasina kunamatira youth yedu. Baba havadzokeri vasina kunamatirawo mamarriage edu. Baba havadzokeri vasinawo kutiropafadza. Ini baba sunungukai timbogadzirisa dzemusha. My pastors say you can follow Baba, I'm coming there. We are in offering. Kana kuti imbomirai vana mufundisi vakapa offering, havana baba endai tinokuigirai offering basket. You can go to my office. Just follow them. Ndiani akangwarira anogona kuenda navo vanyabadza. You can take them. Saka mangwana zvatiri kuita, ngatikurumidzei kuuya. I will ask the president, baba kuna amai kunamatira munhu wese. Andireka vamwe vanamatirwa mangwana, vamwe vanamatirwa Saturday neSunday. Kana ukawana namatirwa, ukawana mukana namatirwa mazuva ese, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Kana wangu vana mukana wekusenerera, iwe ingosenerera udi unamatirwa. Nyaya dzemumwe zvokuti umwe achakwana papisiyana nazvo, iwe ingosvika pako udi unamatirwa. Kumufundisi manamatirwa. Isu ndo chinhu chatatotanga kuita. Baba vachitosvika kumba masikati vatonamatira ini nemudzimai wangu nevana vangu. Ngatirege kusiya vana kumba, hauyai tizonamatirwa. This is the opportunity for us to receive the blessing. Chechi munobvumirana nini handiti? Uyai tizonamatirwa. Simudza maoko ako. Baba ndokutendai, baba vanamata. Maita henyu nemudziyo wababa vamatitendera kuti vasvike pano. Patakubvisa zvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari. Ngazvigamuchirike pamberi pedu Mwari. Svondo rino Mwari musatisiye takadaro. Tigonerei nekuda kwemuranda wenyu wamatendera pausharukwa hwake neanoending yavo kuti zviite zvakanaka. Baba chitigonesai, tishaye chingatikanganisa kana kutimisa kana kutinonotsa. Muzita renyu Jesu. Amen. Uyai tizopa kuna Ashe kana tapa tichiimbirwa toenda. See you tomorrow 6 o'clock latest. Mwari vachikudzwa. Baba tiratidzewo simbari, Baba tiratidzewo simba renyu, chidanane chisimbisane, chidanane Ori Baba tiratidzewo, Ori Baba tiratidzewo, chidanane chisimbisane, chidanane
Mori baba tiratitei. Mori baba tiratitei wo. Tiranande tisimbisa. Mori baba tiratitei. Mori baba tiratitei. Tiranande kana paine wanogara padhuze newe waunoziva kuti hana transport, please mutorewo. Wasina transport uyai timire panapa pamberi tione tinoita sei timanye kuenda kumba. Ngaparege kuva neanofamba netsoka, chero uchigara pedyo pakadii usafamba netsoka. Vasina transport uyai tibatanidze transport tiende kumba. Regai kufamba netsoka. Vabuda regai kuinda